Tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Regai nditange nekuisa manja ndaisa zvanza zvangu kwamuri muri yeZimbabwe kwese kwamungava muri. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeChesa kuMount Darwin Kangaire, uko kwakaitikawo chiitiko chinosuwisa, chiitiko chinorwadza chemurume akawanikwa ari mumugwagwa achinzi atsikwa nemota, asi paboard viewing pairamba kuti aiwa haisi motokari, munhu akatemwa nedemo. Ndonauya tiinayo kamuri yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Regai titaure nehama neshamwari dziri pano padivi pemugwagwa. Asi chandingade kukuzivisai ndechekuti vanhu ivava vauya kusenda tombopfuura nepano, ndichiona vanhu vakangozara padivi pemugwagwa. Pandazovaona kumazuva arovira ino ndo pazvazondibata kuti kochiko chiri kumboitika panapa. Vari kunze vasiya vamiswa nemapurisa. Hazvichazika kuti mapurisa acho aenda kubasa here, ane rimwe basa raari kuita here, kana kuti ari patownship, nekuti pane township panotengeswa doro panyamahobogo padyo. Izvi zvaita kuti veruzhinji vave nemubvunzo kuti ko mapurisa kubva kuseni here ibasa rudziko ravachiri kuita. Pari zvino vakamirira, havasati vaziva kuti mapurisa ari kuuya here kana kuti kwete. Regai tikupei chirongwa chedu chezuva ranhasi. Ini ndonzi Mambiri. Ndimire panapa, ndakamira pachiitiko chakaitika panapa. Semuzukuru wangu akatsikwa. Pautsikwa kwake isi takachairwa foni kuma7 chinzi munhu afa. Ndokuzouya mangwana tisvika kuchipatara. Takanopuwa bhodhi. Tapuwa bhodhi rakaiswa patray apo. Akugezeswa. Takaona vanga, musoro wanga wakabhenda wakadai. Vanga ranga riri panapa pakadambuka mazina, muromo wese yakajengeka mazina.
ziso ranga rakafa shaya idzi dzanga dzakatyoka makumbo anga asina kana ronda ruoko rwanga rwakatemwa apa pamba paine vanga negumbo ranga rakatemwa pano pasaidi apa musoro manga muine maronda matatu koita pano padumba apa pamba pane buri hatina kuziva kuti chii pahembe dzake panga paine mauswa kana titi akaumburuka mauswa kana kuti akaita sei asi anonzi akanhongwa apo pakona ndopaakanhongwa kuti tichiona kuti mauswa acho akabva kupi mutara munofamba motikari zvakatinetsa ndo manzwirana nemaonero andakaita asi sekufungidzirwa kwazvo zvinogona kunge zvakaitika kumanguva izvi uyezve angave aive nemari here yekuti anogona kunge akatorwa nembavha ipapo handizive muhomwe make achiseshwa anga aine dhora ndoranga iri muhomwe make okay asi maratidzikiro ari kuita zvinoratidza kuti munhu haana kutsikwa kauyo nekuti mavanga amuri kutaura haasi emota kaya aiwa mavanga haasi emota saka munhu akapondwa munhu ari kutanga akapondwa nokuti maoko aya kuno kuzvigunwe izvi zvanga zvakakuvara izvigunwe izvi but urwu rwese urwu ruoko rwake rwanga ruraiti urwu ndo rwanga rwakatemwa nepanapa ndobva pasvimba kudai right negumbo ranga rakatemwa mazvona kuti titi isisu imotikari yakatsika dai yakaita hupfu kana yavo musoro wacho dai wakapwanyika wese zvakadaro ewa tinotenda zvakanaka ini ndinonzi Miriam Chuswa handisi kufara nemashiro akaita hanzvadzi yangu ari kunzi akarohwa nemota asi tichizoona muiri wake takaona kuti akanga atemwa nedemo iri rakanga riri rake rakanga abva naro kumba aine paangawanawo kabasa kaanga achishanda saka paakapuwa kamari kakewo pabasa raakaswera achishanda akaenda kumbononowo patownship kusvikira kumanheru kumapasti 7 saka paanga akuenda kumba aine demo nebhegi raanga akatakura zvinorakidza kuti pane vanhu vakamutevera akarwisana navo vakamutema kumukuvadza nedemo rake asi mapurisa havasi kuongorora nyaya yedu zvakanaka vakangoti pavakatakura bhodhi vakabva vatongonyarara nyaya yacho vakatiti kana muine zvamunenge manzwa nesuwo tiine zvatinenge tanzwa tinozokuudzai vanhu vakarwisana navava vakamutema nedemo rake iye muridzi zvinorakidza kuti pavakaona kuti afa vakamutora vakamuisa murodhi kuti zvigonzi arohwa nemota saka musoro wake unorakidza kuti haisi mota yakanga yamutsika nekuti dai yakanga iri mota yakanga yamutsika dai wanga wakaparara zvachose wakanga uine maki nhatu zvinorakidza kuti akarohwa nekugotsuku zvatinofungidzira kuti idemo nepamuromo apa mazino akatobva zvinorakidza kuti idemo neparuoko rwanga rwuine deep cut inorakidza kuti idemo ende ine shepi yedemo neparutivi nepasaidi pehudyu apa pakatemwa zvokuti unotoona mabhonzo ari mukati yedemo sekutemwa kunoitwa mombe kweko saka isusu hatisi kufara nematorerwo ari kuitwa nyaya yehama yedu yakafa nhasi uno chazotisumudza ihope dzarotwa nemukoma wake iye nyakufa arota mukomana uyu paakarohwa pazvakaitika izvi akanga aine demo rake iro rinova ndiro raakarohweswa harina kuwanikwa panguva iyoyo yakauya mapurisa nekunzi kuti atsikwa nemota kwacho harina kuwanikwa takatsvaga nenzvimbo yachona yese yazvakaitika inova ndiyo apa asi mushure mekunge tamuviga nezuro akauya kuhope dzemukoma wake
akati handei ndokurakidzai pane demo rinova ndiro randakakuvadzwa naro, handina kumbotsikwa nemota. Saka mukoma wake azobvawo nevamwe makoma vacho vachiuya kuzoona nzvimbo yacho yanga yarotswa uyu, iye haone akarotswa uyu. Saka angosvika navo akati tsvagai demo panzvimbo inei. Saka ivo kusvikawo kwavaita panzvimbo iyoyo vanoona vacho vabva vaona demo riya riripo ranga rambotsvagwa kubva musi wechipiri waakapondwa kusvikira nhasi Friday ndo parazoonekwa demo iroro. Saka pazoita kuti tanga tiine urongwa kumba hwenyaradzwa watasara tichiita. Umwe mukoma wake mukuru patasara tiri paurongwa ipapo abva aita sekuti asvikirwa, akati handei ndinokurakidzai musha mune vanhu vakandiparadza. Saka abva atanga kumhanya, tateverawo tichimhanya kusvikira musha uyu. Musha imomo abva angosvika achiwira pasi. Awira pasi kudaro tatozonetsana nevanhu vemusha machona imomo vachiti maakutipuma, of which zvinhu zvatisina kufara nazvo. Ndobva hedu musha imomo tanzwa nekuti tanga taane information yekuti demo riya rawanikwa panzvimbo yakaurayirwa mukomana. Saka patasvika ipapo pazoita kuti mapurisa ekuMount Darwen ati vaona demo iroro ngavauye vazotaura zvavaona, uye demo iroro rigozotorwa rigoongororwa. Saka isusu tese takaunganawo semhuri yanga yatevera, taramba tiri panzvimbo inoi takamirira mapurisa. Tamirira mapurisa kubva makuseni, mapurisa azoya manje kuma3 akubva kuRushinga ndo asvikoda kutora statement. Tikati tivarakidze panga paine demo, havana kuda kana kutosvika kune demo kwacho, vangotorawo mastatement, vangatoti titakurai demo iroro muende naro kumba. Manje isusu tabva tavaudza kuti tisati kone kutakura demo iroro nekuti tikatitakura tinodestroya evidence. Pademo ipapo pamupinyu nekudhuze nekumpinyuku kwakatozarawo neropa zveshuwa rinorakidza kuti munhu yakatemwa nedemo zveshuwa, asi mapurisa haana kuda kukwanisa kuti vatore demo iroro kana kutoona pariri demo rachona iroro. Saka isusu tavati vanga vatitorai muende naro kumba. Saka isusu tikavati tikatora demo tadestroya evidence. Saka todii? Saka vatiti regedzai timbotanga tasvika pamasuspects amuri kufungira kuti ndo vangangova vakakuvadza hama yavo, nekuti isusu tanga tavanyoresa, handinga ataure hangu nemazita. Saka vazoenda ikoko, isusu vasiya vatiti regai tinotora evidence, ndiri kudzoka manje. Saka tazoona vaakubva ipapo nekuti padhuze nepanapo pamusoro apo pamba pachona pane vakomana vaviri vatiri kufungidzira kuti vanova ndivo vakapedzera kumuona manheru panguva yachona iyeyo, ende arotswa uyu ndiye ataurawo futi mazita evakomana ivavo kuti ndo vakandiparadza. Saka tazongoona mapurisa akubvawo ipapo vaenda zveshuwa, mota tichiiona, asi vazongobva ipapo vabva tatoona vatonanga kuRushinga, havana kuzodzoka patanga tiri, asi vatosiya vatiti mirai panapo tinonzwa umbowo hwevamuri kufungira vacho, todzoka tozoita sei, tozonotora demo toenda naro. Saka isusu vatiti chisarai makagarira demo. Saka kusvikira nazvino takangogarira demo dzaakutochaya 5 vamakuseni taswera pano. Hatisi kumbofara nezvatiri kuitirwa nemapurisa, tiri kurwadzikana chaizvo nekufa kwakaita hama yedu. Hatizive kuti toitawo sei, ende hatichaziva kuti kuenda kwavaita vachadzoka here kuti vazokonya kutora demo nekuona pane demo racho, vachirionawo zvariri neropa rariri naro demo racho. Hatichaziva zvekuita, ende hatisi kuziva kuti tichagara pano kusvika rini, sezvo vatiti mirai muri pano makachengetedza demo iroro, tiri kudzoka. Hatizive kuti toitawo sei nairani shamba. Saka tiri kuti isusu pane 1 munhu arotswa, pagozoita 1 abatwa nemhepo yemufi. Hongu. Nindonzi Juliet Chiuswa. Handisi kufara nekufa kwakaita hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu uyu zvinhu zvakatotishamisa kuti anzi arohwa nemota inova iri ndo rodhi yake anoshandisa mazuva ese achienda kumba. Chiri kutinetsa isusu kuti anzi akatsikwa nemota. Tikatevedza mutara macho maakafamba namo tinoona mine ropa rinobva kumusoro kumashopsi uko kugedhi uko richiuya kusvika pacho paari kunzi ndo paanga ari. Chinotinetsa nchekuti pane vakati vakamuona vakamuberekesa bhegi. Hatizivi kuti bhegi ravakamuberekesa iri vaimuberekesa ari munhu here kana kuti anga akaita sei, nokuti pese parodhi apa iropa rega rega riri murodhi. Isusu inini kubva ndichisvika kumochari ndichiona hanzvadzi yangu
ndakatoona kutoti mwana uyu haana kumbotsikwa nemota, apondwa atemwa. But mapurisa pakanzi izvoni nachiremba akataura kuti aitwa hitenderani. Takasvika tikavhurirwa, haana kumbotariswa miri wese, akangotariswa musoro chete, asi chakatishamisa akanga akazara mauswa. Mutara maanga akanzi ndo maanga ari, hamuna kana uswa. Saka hatizivi kuti tara inoisa uswa here. Saka vakanga vamuona achibva kumashops achinotora apa akanga akasiya demo rake. Vari kupupura kuti demo vakamutambidza akapinda murodhi. Asi paakanzi afa demo anga asisina, vanhu vakatsvaga demo rikashayika. Chinoshamisa ndechekuti mutumbi wavigwa. Tine mukoma wake wanosirana naye, inova futi hanzvadzi yangu isingaone. Ndiye amuka nhasi achiti inini ndarotswa newe mwana wamai yangu andiudza kuti hanzvadzi mukoma enda pamakandinhongera ndichinzi ndo pandatsikirwa nemota. Handina kutsikwa nemota, ndakapondwa. Demo rangu endai munoritarisa ipapo kuri kusaidhi kuwaya. Musatarisa mudhuze merodi, tarisai kuwaya, ndo parakakandwa. Ndo pandakafira ikoko, endai munotarisa. Zvinoshamisa ndezvekuti auya vanhu vakanga vaine maziso anoona, vakatenderera kubva musi wanza ashaya kusvikira nezuro. Demo raitsvagwa everyday, hapana iriona. Asi arotsa hama yake, mukoma wake, rauya demo rikaonekwa nevane maziso rikawanika. Vaona demo kuti demo rine ropa. Hatizivi kuti mapurisa ari kuti fungei, ari kuti chii nazvo. Kubva musi wakati vachatsvaga information asati aona help yavo vakangonyarara. Hameno kuti mimi munotiwo chii nazvo. Tobatsirwawo sei nefiro yehama yedu. Zvinotyisa, zvinorwadza kuona mutumbi womunhu wakatemwa matemo anototyisa kutarisa. Chinoshamisa ndechekuti pakuzodhireswa pakuti munhu agadzirwe matemo akaonekwa nzvimbo dzinokwana kuita ngani 5 mumusoro, mumaoko nepagumbo apa vakadimbura. Hatizivi kuti ndizvowo here kuti mota inowanika simbi yekudimbura here. Asi kuona kwamuri kuita vanhu vakutodya sadza remanheru vari pamugwagwa chete vachiti mapurisa achauya, mapurisa aziko. Nanhasi kubva kuma9 dzekuseni kusvika yezvinezvi dzakuma 5:30 zuva rovira. Ndizvo here vemutemo, nai vakuru vemapurisa. Aiwa, ndaisa zvanza zvangu kwamuri, handisi kukushorai. Tinozviziva kuti tinokurumbidzai, munotozviziva imimi kuti tinokudai nekuti ndimika munochengetedza nyika, ndimi munochengetedza mutemo. Asi kana zvaakusvika pakudai, zvinotipa mibvunzo kuti muchiri kutichengeta here nhai vakuru, kana kuti pane zvimwe zvaakuitika. Hungava uori here kuti pana abhadharwa kuti vanhu vakawandirwa nebasa. Aiwa, tozvisiya kwamuri vemutemo kuti muongorore nhau iyi, mutemo ushande basa rawo. Inini ndinonzi Love Movement Kanyasi. Ndiri sekuru wemunhu wetinotaura nezvake. Ndakachamazwa ndakafonerwa musi wa24 mana indovata zvikanzi muzukuru wako arohwa nemota, vaingoita hit and run. Saka ini zvakandinetsa kuti ndizive kuti ichokwadi here kana kuti kwete. Panguva diki iyoyo hanzvadzi yake yakabva yandifonera zvakare, but aitaridza kuti ari kushungurudzika, aichema, akanditi ndo zvaitika. Ndikati handazvinzwa. Kuseni kwachona musi wa25 ndokubva ndabvunza zvikanzi bhodhi yaendeswa iri kumochari, yakaenda kumochari. Ndopandakazogutsikana ini kuti zveshuwa muzukuru wangu apara. Ndakazouya ndokusvika ndokuenda kumochari. Asi chekutanga chandakaita ndekuti ndakati ndoda kunoona pasini pakaitikira zvinhu. Ndokusvikapo ndikapaona zveshuwa, asi handida kugutsikana nokuti ainzi azviwiwa 200 meters nemotikari yakamurova. Ndasvika pasini
ndakati ndoda kumbofamba nenzira, tanga tiripo takati wandei. Ndakazofamba neimwe sahwira wangu muwanda andinaye, tikati mira timboona tifambe kunosvika kutaundi chipi kwaakanga ari. Zvadaro takafamba, tichifamba kudaro ini nasahwira wangu taingotazana iropaka iri nematauriro nekunzwa kwananda aitawo ndarara semunhu akanga arara panhamo, vanhu vachitaura vachiti muzukuru wako akanga akadhakwa zvakasimba. Aingofamba achita zigizeki munzira. Akati alright, kana kuchinge kuri kudhakwa hakuburitse ropa. Tichingoona ropa apa kusvika tasvika kutaundi chipi kwaari kunzi iko ndiko kwaakanga achinwira doro achivhara. Zvadaro takadzokera zvedu kumba, taona zvatakanga taona, but hatisina kugutsikana isu kuti tizive kuti chokwadi ndechipi, kuti munhu akatsikwa nemota here. Paainwira akanga atakuriswa bhegi, akangazve aine akanga azotora demo rake, nekuti mumwe ainwa naye akangomuti mira pano ndichambonotora demo rangu apa. Saka demo ndo rachitishusha nguva yese yekuti alright, zvimwe zvese takazviwana, bhegi takariwana, zvaimo zvakawanikwa, grosari rakanga ririmo rakawanikwa, ko demo rakazoendepi? Kana kagubhu kaakanga akabata zviri kunzi kakanga karipo padivi. Saka demo rakaendepi ndo ratachingorishungu nayo kuti alright, wedu akatsikwa zvake, asi kuti tiri kuda demo riripi. Zvisinei, takazoenda zvedu kumochari. Ndikati inini ndoda kunotora mwana wangu, handisi kusara. Tasvikako, takasvika kumochari kuye motizheni, takaona, takapinda motizheni, vaburitsa mukomana zveshuwa anga akapfeka hembe dzake, asi but hembe dzese dzanga dzakazara ropa, asi but miri wake wese wakanga wakazara uswa, muine tubage netuzviyo zvakatishamisa kuti ko izvi zvabva kupi futi, zvanga azviwana pai. Asi akuzodhireswa, chandakaona ndechekuti divi iri ndingati nderekurudyi, musoro wanga wakaita kunge wakapwanyika mbichana, asi ziso raitaridza kuti rarohwa nechinhu chakasimba. Aine madhipi katsi 3 mumusoro. Kusiti ruoko urwu zvakare urwu rwainga rwaita sei rwakatyoka, zvichitaura pane dhipi kati zvakare yakasimba. Pozouya pano zvakare apa panga paine rimwe vanga raityisa risingatarisike nemuno muruoko. Saka inizvo zviri kundinetsa kuti kana ukatsikwa nemota, mota ingape makatsi mahombe akadaro here? Ndo papaine kweseni yangu. Asi zvisinei, takatakura hama yedu ndokuiviga zvakanaka. Taviga zvedu hama yedu zvakanaka. Kuseni tagara takuita matare, vanhu takuda kuti tichionekana tichitaurirana kuti zvino pafiwa uyu anga aine mhuri, todi mhuri yake inoda kuonekwa. Uyezve kana paitika chito chakadai panofanira kudzokwa zvakare tichiita nyaradzo, tichironga madhetsi. Vanhu panguva iyoyo tazoshaya mumwe mukoma wake haone anototungamirira. Ndipo pandazobvunza ndikati ko aendepi, zvikanzi ati ndarotswa hope, zvikanzi demo riya. Handi ndiro kutaridzai pane demo riya, tiende. Zvadaro ini ndasara zvangu paya, tiripo tiri kuitawo mashoko emusha. Munongozviziva zvinoitika pese panenge pafiwa, kuti mashoko anenge aripo. Asi takagara kudaro, ndazoona mukoma wake, mukomana mukuru, auya achichema, tokumva agara pasi, ndobva amira pamberi pangu. Mwana wangu atanga kutaura uyo amira pamberi ndobva anditarisa, ndobva ndamuti uri kuchemei? Haana zvaakwanisa kutaura, angobva asuduruka ndobva aenda. Ndopandadaidza vazukuru vake vaviri
ndikati endai munonzwa nyaya yemukomana uyu, zviri kuitika patichazvinzwisisa, tinogona kuita rimwe dambudziko pamusoro perimwe dambudziko. Garai pasi naye mumadhesi. Vaienda ndokumba vanomubata kuye ndokudzoka, asi simba ranga ainaro randityisa kana neni ndaramba ndakagara. Ndokumbati tikati taura chii chiri kukunetsa, tiudze kuti chii chakushungurudza. Ndatombofunga kuti pamwe anoda kunozvisungirira, pamwe anyanya kurwadziwa. Azosvika panguva yaati regai ndigare pasi. Agara pasi kudaro kuti tichamubvunza kuti nyaya yako ndeyei. Amba asimuka ipapo achitaridza kuti zveshuwa pane zvinhu zvamubata zvakare. Ndopaatanga kutiza. Tikati vakomana, manyai mubate munhu uyu. Ndazodaidzira ndikati musamubate, mirai tione zvaari kuda kuita. Indambosara ndakamira ndokuona ndikati uyu muzukuru wangu handifaniri kumuregerera, otherwise pamwe ndini ndokwanisa kuudzwa zvaari kuda zviri kumunetsa. Ndazotera ndichimhanya ndazosvika abatwa nemumwe muzukuru ndokudzoka. Zvadaro ariregedza paati chiregai ndigare pasi. Ndopaamva azosimuka ndobva atanga kufamba. Tikati achiregedza timuteerei tione. Angofamba ndokumva apinda nepamusha panext ndokutedza. Tikati achiregedza timuteere zvedu tiri kure nekure, mbichana tione kuti ari kunyatsoenda papi. Ini ndatungamira ndobva ndazodaidza ndikati vakomana, ndikuda vamwe vanokwanisa kumhanya ndinge ndiri padhuze nemunhu uyu, nokuti handichaziva zvaari zvamubata, handichaziva. Anogona kudzoka akaita sei akandikuwadza, handichamunzwisa asi muzukuru wangu. Ndanga ndichiti tikafamba tomhanya, tombomhanya zvosvika paamira, ndandiri mashure amira, indomba ndamirawo ndakamutarira. Ndopandijokora zvikanzi muri kunditeerei? Ndikati ndiri kuda kuona kwauri kuenda. Ndomba amira mba akaramba akanditarisa, ndaramba ndakamutarisawo. Ambva angondidaisawo nerwo zvikanzi uya ngatibata. Umwe atanga kunza zvikanzi ndakupondwa, ndakunokuudza, ndakunokutaridza zvikomana zviviri. Angotiti zvikomana zviviri. Ngatimhanya tanonoka. Ndikati aiwa hatina kunonoka. Zvavatotanga kutaura izvi gaizvi ndo zvandandichida, ndiri kuvada vakomana, ndoda kuvaona. Ngatimhanye. Saka tachiti tikati mhanye mbataura kuti ari kunditi mukoma ndakuremedzai, mukoma ndakuremedzai, munorwara mukoma, ndakushungurudzai mukoma. Saka indanchiramba ndakangosima kuti tatopedza shamwari, ngatimhanyei tisvike. Saka tamhanya nemusango imomo kusvika pamusha patasvika. Asi tichisvika ipapo ndopaamva adonha kudaro. Handiti vanhu ipamba ipapo tavaudzawo zvatavaudza izvozvo, asi havana kuda kuzvitambira. Tatoita kunge taane mhosva. Vakasvika pakutiudza kuti tinogona kuita sei kusungisa izvo zvikati hatiindi chii, nokuti vazviita kuti mapurisa. Kati saka ndazosara machembere sanga ari kumashure, vamwe vangu vachisvika, ini ndopandasvikawo ndakamirawo ipapo ndichiedza kudzoredza vamwe vandandinawo, nokuti vanga vachizotaridza kuti hasha dziripo. Asi ini ndachida kuti nyaya igadzirike zvakanaka, tione kuti zvii zvinoitika. Pambochinjanwa mashoko, pakachinjanwa mashoko. Kuzosvika mamwe machembere ese anga ari kumashure asvikawo. Ndokusvika ndokutaura, vakati alright, ndazvinzwa. Kana mati nyaya yamaoko emapurisa, kwakanaka kana iri mumaoko emapurisa. Zvatakuita ndezvekuti takusiyira nyaya mapurisa. Asi pamusha vatataudzana nawo, pane vaviri vambva vataura vakati takuenda kumapurisa kunoripota kuti ndo zvamasvika pano muchiita. Tikati zvakanaka. Zvisinei tamba tazobvapo tikati ngatichiendai tinoona pane demo. Uya asingaone uya anga anenge rikina uya. Saka tazomuteera kunosvika kutaundi chipi uko, kuti tizive kuti demo riri papi. Ndopaazobva ikoko akuitawo futi kunge pane zvamubata, achimhanya. Akatungamirwa nemunhu waanofamba naye nguva dzese.
ndokubva adaidzwa kunzi ngaauye kumaundaro nekumapurisa. Saka pari zvino kubva nguva yekuma9 dzakasvika panapa achiri kumaundaro asati ane information yake kuti ari papi anodii. Saka isi tazodzoka ndokuona pane demo kusvika tazodzoka pano kubva kuseni ikoko tikanzi mapurisa achauya, asi mapurisa azosvika zvekuma3-4 ikoko ndokubva atorawo mastatements avatora. Tikavaudza kuti chiendai pamusha patasvikawo patachitungamirirwa nemunhu anga akabatwa. Vakaenda pakati mirai tipei 5 minutes tinodzoka manje tichikudzwa kuti zvamira sei. Saka pavaenda ipapo havana kuzodzoka nepano. Tatoona mota yachona ichikona ichienda kurushinga, hatizive pamwe pane zvimwe zvavasiya, pamwe petrol yavaperera, pamwe vachiri kutsvaga petrol kuti vadzoke. Isi tichakangomirira iye zvino zvataita zvekuti tarindirira demo riya, nokuti demo irori hatityi kuribata, nokuti demo tarona ndere mwana wedu. Asi nyaya iripo ndeyekuti hatigoni kuribata nokuti hatidi kudestroy evidence. Nyaya yamapurisa. Saka tichiti mapurisa akabata demo iroro voona kuti chakanyatsoitika chii, kuti makatsi ataona ari pamiri pehama yedu ndedemo here kana kuti ndeye mota yakamudhuma. Saka ndozvatakamirira ivo pano. Ndofunga masvika pano sadza ratoita zvekutotitevera kuno. Vanhu zvinoti vaswera vaine nzara, hapana kana ane rugara apa. Kugara zvedu takangodai takatarisana. Saka ndingati pachitiko ichi ndozviripo izvozvi, tichirungotarisira kuti demo hatizivi, izvo hatichaziva kuti tichadii, kana kuti tochidestroy evidence ritinotora demo totakura, kana kuti mapurisa achauya. Ndozvatakamirira chete izvi pari zvino. Saka tiri kuti isusu mhepo yananga pamusha une mapurisa. Hongu vanosenza nemapurisa. Vanosevenza nemapurisa. Matauriro vaita vaizviti vanhu vemutemo, vaneighborhood. Ende mapurisa paaenda ipapo abva angoendawo. Hatina kuzomboona kupuwa mhinduro yekuti chii chabuda kana kuti chii, takangomirira kuti andonau yatanga tinayo mhuri yeZimbabwe tonga itinzwe. Mapurisa aenda pamba pemupurisa kana kuti pemapurisa, vachibva ipapo bva vangorova pasi vakaenda. Chii chataurika pamba ipapo hapana anoziva. Chii chaita kuti vasadzoke hapana anoziva. Ndonhau yatanga tinayo mhuri yeZimbabwe tonga itinzwe, munoti kudini nayo nhau iyoyi. Iyi inhau hombe. Zvinonetsa ndezvekuti mufi kana achinge afa, rwendo rwake afamba, asi ane nzira dzaanotaura nadzo kuhama neshamwari, kubudikidza nehope sezvataurwa, kubudikidza nemhepo inobata mumwe mupenyuka, kuti aburitse pachena zvinenge zvakatora nzvimbo. Naizvozvo kana mapurisa mambopuwawo hint nemhepo kuti apa ndo pane vanhu vacho, munofana kunge muchiongororawo kuti zvakamira sei. Hanzi pese panopfungaira utsi pane moto. Where there is smoke, there is fire. Naizvozvo panoda kuongorwa kuti zvakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ishuviro yedu kuti nhau iyi iongororwe, mhuri igadzikane muhana yagutsikana kakuti chii chakatora nzvimbo. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu.
ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.